Pane mupofu, a prominent lawyer auya panguva ino akadismisa the Zanu PF Politburo akati panguva ino haisisiri credible, haisina uremu, haisina chiremerera nokuda kwekuti it is now standing on pillars of corruption, on pillars of cronyism. Panguva ino yakungomira panhema dzoga dzoga. Saka pena mashoko atikona kuti pane mupofu ari kuuya achidiscredita the ruling party Zanu PF, its Politburo, its central committee, its decision making board. Panguva ino achiti amabvemve amarara nyika pana kwairi kuenda ndobva subscribe or like on the bell icon. Tano mupofu anoposta the speech rakuona budanyira achiti behold the majestic sight of the Zanu PF Politburo, tattered chase for a tattered leadership. If a row of falling apart seats is any gauge of competence, then their stewardship has reduced the economy to matching tatters. Charming symbolism, really threadbare furniture, threadbare policies, threadbare results. Zanu PF must be stopped by every law for peaceful means available, and that before the country's repair bill becomes unaffordable. Apa they have brand new cars. Ava vanopenga chete ava mashoko ari kuda panguva ino aita kuona kuti pane mupofu achiti aiwa panguva ino hazvina kumira zvakanaka. The country is not in the safe hands. Nevakomana zvigananda izvi the ruling party Zanu PF. Muchiona vachifamba nemabrand new cars and everything. It seems like mukavaona vane mota dzavo dzakanaka munofunga kuti aiwa nyika is under control and everything is okay, macitizens ari kufara. But panguva ino mukapinda aiwa in their files everything chinowanikwa imomo hachisi chechokwadi, angori manyepo oga oga. Citizens, they are not being their grievances, they are not being addressed. My institutions, estate, they've been captured, everything is upside down. And panguva ino kuri kuonekwa kunzi vakuda kuinstalla these guys vanyasa kuonekwa kunzi these are fake businessmen. Vakomana vanyasa kuonekwa kunzi zvigananda, vanyasa kuonekwa kunzi these are just entrepreneurs vakuda kuinstollewa into power. Panguva ino hameno nyika yeZimbabwe ichasara inei. MaChinese vachauya vakapedza nyika yose. Pinda comment section medu dzafunguro aim kuti kudi pamusoro pechirongwa ichi. Subscribe or like, check on the bell icon.